Woku chau yangari shamari yangu, best friend yangu. Paka tanga kuuya kumba shitanga kuti kutangoda nani uya sompisa. Aka uya Akanditi asawira. Ndabata Mbinga yangu. Kati mabata Mbinga shukanzi, ndine Mbinga irugara kupi? Ku 3. Kati wow, shukanzi asikumba kwa ndirugara ndine balanceri, ndiye $10. Saka ndokwanda kutase kwanda kuenda unotora $10 yachona. Zvishuwa vaenda, vatuya ni $10 akati Mbinga yaita sei, yabudisa $10 vatouya naye kunoko. Amangwana vapfuura futi akati asawira ndikuenda kunopuwa machicken cuts ndawodhirwa machicken cuts nechi nembinga yangu. Andati Mbinga rudziko iyoyo zvikanzi Mbinga chete inokuti haibudikire chi pamaraini. Vatoenda vatono zvishuwa vatanga kutotengesa chinhingirini machicken cuts aya. Atogara-gara zvikanzi machicken anzi akaora nenhau kuti magetsi anga aenda. Kata ndova zvanzi ndakaudhirwa uchi vatanga kutengesa uchi vapedza zvikanzi handatoudhirwa bhero vapedza vati takuvhurwa chi tuck shop saka pakudaro anga aine vanhu 2 vaachidanana nawo saka mumwe wacho na 1 ndiye waitaura kuti ndiye anopinda pai kumba uyu wacho naso mupisa waiita hafani kusvika kumba anogumira kupi mulaini rekuseri. Saka uyu mufesu uyu wokumupisa uyu akanenge akainvestigata kuti aone kuti munhu wandirudana naye ari kutora mari yerenda achitora mari yechikafa ari kugara kupi ndopa akaona. Aona kudaro anoti pandakaenda kuchipatara inini akanditsanangura kuti akapinda mumba achiona mune mumwe munhu anga arimo haana chaakataura bvaaenda. Asi aenda kudaro uyu mufesu uyu akatoudza vakomana vekuseri vaitamba nawo kuti ndine kabhebhi kandodana nako ndirikaitira zvese asi kari kundiita chi zvakanoda saka ndakaita esese achioneka kudaro. Saka uyu paanga mumba rega ndopa akabva asvikirwa nechi nemufesi uyo wokumupisa pangosvika ndopa wakatanga kunetsana ndokuzopiswa kwaakaita. Saka ini pandakazoendawo chipatara ndikati ko makazozvifambisa sei kuti muzoita sei muzosvika pakupisana zvikanzi akauya akaona mune munhu anga ari mana chaakataura akazodzoka akusikoita sei ausikondizora guru kati ko waizora guru wakasvinura sei zvikanzi aiwa ndanda kutoita sei ndanda kutokotsira. Saka semunhu uyoyo wekuti airova guka ndakaona kuti ndofunga anga akaita sei anga akasitika paakazorwa guka paakazorwa guru ndokuzo guru iriri airipiwa nemumwe mufesi ndaaitsenza kubasa kwakune guru. Ndo aimupa guru achiti unotengesa guru kunoona anosona bhutsu then woita seiona mari yemuriwo. Saka iye anozoti guru iri ndachengeta iri ndichazorizorwa ndoita seindopiswa ndoononga anga arova chiguka akasitika ndobva azorwa guru akatozoona akutotsva. Ndo zvandingati ndingati zvandiri kuziva hangu pakuti pakutsva kwake. Aiwa anga atori munhu ari raiti singatomboiti changa chingori paari anga ari munhu anonyepa ndo zvanga zvingori paari. Asi pane zvese watoti ukatomutsura kutoti zvauri kuita izvi usadaro aibva atoregedza akatoita chinhu chisiri chinoro muti usadaro shamwari aibva atoregedza asi pakunyepa ndopaanga angori chete. Mukadzi anobva kugokwe wakapisana wakadhakwa mumba yangu yandinotsvakisa mari yekutsvaka chikafu chekurya kachitangwena. Asi ndakatenda Mwari ndikachitangwena kangu kana mbotswa kana kana shizha kana wani Mwari akanaka ndingatinamate ndakadziirirwa ngirosi dzakanga dzakamira kumira chaiko ndidziirira handinotenda Mwari. Mwari chivaiwa neni kana matambudziko endosangana nawo ndinoimba naMwari sekuti idi ndingadai dzakaingadai dzimba dzakatsva asi kana wani shizha chairo harina kutsva ndaifunga kuti zvimwe imba yangu yatsva. Aisi imba chaiyo handinayo hangu imba asi mukozova mutaundi muno tinovaka tumwe tudzimba twetinoipawo vanotambudzika waya vachitiwabhadharisawo mari dzekuti kana ma$20 kana ma$30 kuti vaone kurarama asi haina kutsva. Mwari akandidziira ngirosi ndotenda ngirosi dzakabva dzakabata muromo dzakandidziirira ndotenda nowakandidifenda uyezve ndakutaurirai kuti kana muri pakugara neshamwari nehama mudzimba dzetinogara idzika iwai vanhu vanopindirana newawakidzani wawakidzani wangu ini imba yakatsva inai ndakakotsera zvangu ndiwakati vakanga vari mumwe ari kubvisa mwana ari kukanda pamwe ari kubvisa mabhurangiti wachianga ari kutsva ii ndakatokotsera ndakatozomuka ndichiona munongoziva matsotsi hawana vanoburutsira kugara kwakanaka ini ndinoona mata
Zvakana paina akanga wataura kuti mukawasvikira muchiti munomwa wamune amupi amuone imba ipapo. Saka ndakawataura kuti haina imba ndinayi hangu imba pano asi inini vanhu vanomwa wawa handipindirani nawo. Saka ndakawata ndinayi hangu imba iri pano yemapuranga iyi yendinombobatsirikana hangu nayo. Wakati aiwa timbonenewo tiri kutodini tinonamata tiri makristo totoenda kuchechi. Museesondo wacho wakatoenda kucheche ndikati ah ndizvozvo ndisingazivi kuti vari kunyepa vari kuda kuti vaone kupinda pamba. Ndopandakazoona vanhu vaakupisana vaakumwa gukwa ende waindetaimira kuti ndikapenenda kurara shamwari dzavo dzese nevamwe vanomwa guka. Ndo waindetaimira kuti warara here wozonotaura kunzi ah warara ngatichitai basa redu wochimwa guka endakadini. Ndakazotaurwa nepawakanga wabva pacho wakadzinga achiti ah ndozvandakawadzingirawo kuti pamba pangu. Saka hawana kuziva kuti dai akanga azi wangada akanditaura kuti usambomutore usautore wanhu vanhu vedoro ririyo mazuva ano rakaipa anambora. Tingati mukutaurawo kuri kuita muhwavha kuti hanzi murume anga asingagari panapa asi mudzimai ende aigara chokwadi. Ichokwadi. Vaigara sei vamaigara nawo ndivo. Inini ndaigara ne wandaigara nawo wacho tingeita wakanga watadza kuteerera wemba ndopandati a ikana matadza kuteerera imba ionai kuti ndiri murwere ndakumobha yenyu zvendione kuisa hangu vanhu vanondipawo mari. Aiwa handambozviziva kuti vari kugara wesei. Handaiziva kanzi hanzi ndiri kutsvaka hangu pekugara asi ndiri munhu anotengesa munova madzimai mazuva anoka vazhinji vari kutengesa. Ndinotengesa hangu zviro zvangu saka ndinotsvaka hangu pekugara ndichitengesa. For sure akatanga kutengesa ndikati ah munhu anotengesa zvedu ndisingazivi kuti ari kundinyepa. Handidi kunyepa kana wani chakatsva hapana. Mwari ndoda kutenda Mwari kana wani chakatsva handina. Zvavo ndo zvakatsva. Ndoda kupa mhuri yeZimbabwe kuvana vari kuroorwa zvino nevari kutanga kuita dzimbawa. Taurai chokwadi kana dai pamusha pamunenge muri taurai chokwadi kuti ndinoti zvakati. Sekuti isu vanhu vakuru taangoti zvimwe zvaari kutaura achiinza chichemuita. Ichokwadi tingazivi kuti vari kunyepa. Tinovakumbira kuti ngavagare vadzikame zvakanaka.